Makarowa mari paHarare. Vakomana veHarare vanorowa mari. Havadyi mari chete, vanodya nemunhu. Anokambura. Makadi mama. Tiripo makadiwo Prophet. Vakadi Mr. Frank. Ndane nguwa. But chii Boyfriend yangu. Saka boyfriends haana zera ka. Ndatanga kunzwa. You know this woman, I love her so much. I love her so much. Murudzi? Nigerian. Oga. Zvino ogava. Ogava. Imi munoita zvekutengesa mushopu? Ndine mashopu emafuta. Zvemafuta. Amen. Ogava makamakweretesa mari here? Amen. Mari? 500 achanodzoka ya 1000. 500 ichifana kudzoka iri 1000. Iri 1000. Amen. Vakadzora here? Havana. Ogava vane mota here? Mota iri kugarage. Ndokutaura kwavanoita. Saka vano uya vachikona ine tsoka. Amen. Nokuti vanofara zvekumhanya nejimu. Vatori ne 6 pack. Amen. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Six pack haina dhiri mama. 6 pack haibhadhare rent. Asi chandoda kuti ndikutaura nemi ndechekuti chekutanga 500 yamakapa oga haisiriyo yega. Nokuti makampa mari dzakawanda. Amen. Iyi ndo yaakati anodzora but mune dzimwe dzaingouya kuti ndoda kudai midzi dzangu ndodii. So ndine bad news dzingoripo ndedzekuti number 1 uyu haazi muNigerian. Mupiwa muZimbabwe akakwana wepamari rangwe. Prophet, munodarire mutaura muchitiko Prophet. Munhu akamaster chigame cheaccent. Anotaura semuNigerian. I want to tell you the truth, my love. Akataura achidaro unonzwa kunge muNigerian. Amen. Ndiye asimbori muNigerian. Akauya muupenyu hwenyu kuzokurovai kamari. Pamakutanga kuda kubvunza yechikwereti. Disappear. Haasi Mr. Frank. Ndikakuudzai basa rake chairo raanoita munofenda. Makarowa mari paHarare. Vakomana veHarare vanorowa mari. Havadyi mari chete, vanodya nemunhu. Anokambura. Ndibatsireyo Prophet. Chekutanga shona inoti rora nai vematongo. Nekuti wematongo unogona kumuziva. Zvino ukangoona munhu akangoya akangotaura kati igwe watoda. Igwe watoda. Tenderere vana mai. Andizive. Asangataurire nepafeya. Kana makanyatsotarisa munofunga kuti ndakufitwa nokuita muNigerian here inini. Ndikanyatsorova accent yechiNigerian munobvuma. Ndasvika zvangu. You know, I want to sell this land. This is my land.
From Mafia to that village. You believe me? Oh? You believe me? Ndafunga bhokora takamboverengera inzi things fall apart. Rana Okongo. Ndindairiverenga kandaitange tichita literature. Okongo was a well-known man throughout the 9 villages. His fame rested upon his personal achievement. One of the children lines Agibala do ekiono. Now, ndrodango taura kuti zvaga 500 yanyura mama. Shandisiri kungoda kuti utano hwenyu hunge hwanyungura futi. Batsireyo prophet. Saka regaende kubatsirei. Amen. Asi next time musapindawo mumwoyo zvekupa munhu mari. Amen. Ndinzwe imi. Munhurume akwereteswe mari. Izvo zvimati amen vana amai but mukutoronga kutonokweretesa. Kana watopa munhurume mari ziva kuti watomupa. Zvokunzi inodzoka ya mari yakati unonyungura. Father, guide and protect her. Ndinobata mbavha inosviti Frank yepamari rangwe. Idzore mari nezita raJesu. It's done. Ava ngavachitadza kufamba ngavauya. Goodness and mercy amana tiureti batamutumwa uponesi. Prophetic, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night musi weFriday 31 October 2025. PAGOODNESS and Mercy Ministries pakona pa High Glen Road na Mushayabande pa number 11403 Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Restoration Night PAGOODNESS and Mercy Ministries. Ngo9 ntambama kuze Pungwe udzanai Pungwe mwine munhu wa Mwari Prophetic Pa Restoration Night musi weFriday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophetic vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.